Kure tadzidza zvese zvemubedroom, zvemukitchen, zvepai, kunyanya zvemubedroom tanyanya kuzvidzidza zve ah yeah, alright pause. Tese taona video iri. Eh, ikabuda inodzoserwa nani? Ah. Yeah, ikabuda inodzoserwa nani? Kwenyu ikabuda inodzoserwa nani? Ayo ndiri kubvunza iwewe, tese taona video ndati ikabuda inodzoserwa nani? Saka ndabvunza imimoka kuti imi ikabuda inodzoserwa nani? Ayo nemafanisi. Iwe, ini ndakubvunza kuti ikabuda inodzoserwa nani, wakutondibvunza kuti ikabuda inodzoserwa nani, zvekuti tichashaya anze kuti ikabuda inodzoserwa nani, zvekuti tosvika mangwana tichingobvunzana kuti ikabuda inodzoserwa nani, ikabuda inodzoserwa nani. But tese taona video iyi, ndakubvunza futi for the last time, ikabuda inodzoserwa nani? Iwewe ka Ah, chimbotangidzai video timboona kuti but video taona wani. Ndichanyatsoremember. Ndofunga hapana part yemubedroom yatasiya pakuona kwataita zvese tazviona zvemukitchen. Alright, kozoita zvekumatanga izvi ndakuvhunza futi for the last time. Tomboti taona tisekuru natete vachitidzidzisa baba, handiti vazviona kuti ikabuda inodzoserwa nani chichi huku, mombe, hwai, ehe, nembudzi, madhadha. Huku ikabuda inodzoserwa nani? Huku yanzi yabuda muchirugu inodzoserwa nani? Tazviona zvichiitika apa. Huku handi vataura kuti zvipfuwo zvakaita sana huku, ana hanga, ana dhadha, sezvo zvipfuyo zvinoningirikini zvinongochengetwawo kuchikadzi. Kwozoitawo ana mombe nana chichi zvazvokuvarumeka izvi. Ndosekuona kwandaita. Saka huku ikabuda inodzoserwa natete munhu wechikadzi. Okay. Dhadha rikabuda rinodzoserwawo nemunhu wechikadzi. Nemunhu wechikadzi. Alright, ko mombe ikabuda inodzoserwa nani? Mombe ka ikabuda izvo zviri obvious ka, mombe iyi zviri kuvarume ka izvo. Mombe ikabuda inodzoserwa nababa nadhedhi. Oh, alright, mbudzi ikabuda inodzoserwa nani? Mbudzi ikangobuda inodzoserwa nadhedhi futi. Saka izvo zvakuzoti ukanzi alright yabuda buffalo, mombe iya yabuda inodzoserwa nani? Inodzoserwa nadhedhi. Kana dhedhi wasipo mama vanobatsirwa kana kuti mukomana. Ya, ndo madzidziro ebedroom yayo. Munga muchitodzidza muchitoenda bedroom, kitchen, mwesha wenyu ndomaoka sei zvipfuyo, wakutoziva kuti huku dzangu ndoitawo dzakawanda. Unoziva kuti ini huku ikabuda ndikaona panze pausiku handimbozvitsvagi, ndofunga zvakarongeka because ndozvo zviri kwauri. Ndozvidii? Asi ndatodzidza. Mombe ndichitobva kubhawa ndotononopi